Botswana president rebukes leaders clinging to power. Sana vina mashoko ari kuda panapa chirikwa kunzi aiwa Gideon Maboko azviramba akati aiwa vatungamiri vese vamunoona veve vanoramba vari on top of the power vachiclinga vachiextenda their terms vachirula for more than 10 years, those guys ndo mafailures, hapana kana chavanoisa in action. Zviri kuonekwa kunzi mashoko ari kutaura angava directed kune the current situation munyika yeZimbabwe. Sana kuda mashoko kudadzirwa panapa go subscribe like on the bell icon tikina panapa mu Newsday vamudanyora chiti Botswana president Duma Boko has slammed leaders who cling to power beyond their presidential term limits, boldly stating that such presidents are failures. Boko was speaking at the groundbreaking ceremony of the Bono Target 3000 project in Gaborone on Wednesday. According to reports from that country, the Bono initiative will start with the construction of 3,000 housing units across selected urban and peri-urban areas to address the growing demand for shelter. Ndo mashoko anobuda nyoko panapa aiwa nokuona Newsday vachiti aiwa Gideon Maboko achizovhura hombe manje. Mashoko aataura aiwa atouya achitomuseparata nevamwe vanhu, just because kune vamwe vanhu vanozikanwa kuti they are leaders right now who are pushing, who are amending, who are consolidating power such a way that they are going to block any voice richauya chitaura against them. Panapa achiti munhu wese wamungoona chete anokuramba achida kuklinga on to power, hapana kana development yaanoisa, is a failure, hapana kana progress yaanoita, anomataura panguva ino ari kuonekwa kunzi right now is initiating kuvaka 3000 houses kuvakira vagari vemunyika yake yeBotswana. Tudze mafukuro enyu atudiwa kusoro pechiitika chimene comment section yetu. Tudze mafukuro enyu, don't subscribe or like, can't hit on the bell icon.